Mangwanani akanaka vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, inini ndiri mukadzi anetsekana muraramo yake, hapana kana chakanaka chinombobudawo kwandiri. Ndakakurawo ndichigara nevabereki vangu, asi mukukura kwandakaita pakati pambuya naamai vangu painge paine kamwe kakusawirirana ako kainge karipo. Mbuya vangu vainge vaine karuvengo pana amai vangu zvekuti vakaudza hama dzavo kuti kana ndikazofa handidi kuti mwanasikana wangu asvike ndisati ndavigwa. Musi wamunondiviga ndipo pamunozomuzivisa kuti ndafa. Ambuya vainge vachitawo zvavo zvavaiita zveun'anga. Mukomanashi mbuya vaiti vaisada baba vangu kuti vagare naamai vangu, asi kuti ndinge ndichiziva chikonzero chacho handina kana kumbogara ndachiziva hangu, nekuti baba vangu vainge vatoriwo munhu aiva nekabasa kake kainge kakanaka, uye kana huri upenyu takatokorawo tichitorarama kaupenyu kainge kari right. Ndinorangarira imwe nyaya yandakambohudzwa zvichinzi ivo baba vangu pane pavakatomboenda kumusha vachiti vainge vachida kunosiyira gogo grocery, asi grocery iro ravainge vatenga. Hanzi baba pane pavakazomuka usiku ameno kuti vainge vachidei panze. Pavakabuda panze baba hanzi vakabva vazosangana nagogo. Gogo vainge vari busy vachiburitsa magroceries ose panze, vachiburitsa magroceries ose aya avainge vaisa vachiburitsa magroceries ose aya avainge vaisa mukitchen ainge auyiwa nawo nababa vangu vachimatutunura panze. Asi mangwana acho makuseni baba ivo vakati pavakazomuka vakabva vazoona kuti magroceries ose aya nekuwanda kwawo ainge adzorerwa zvekare mukitchen. Zvinhu izvi zvakavanetsa. Ende ivo gogo vangu vaiva munhu uya wekuti kana kuri kunzi vakangokaruka vauya kana kuzokushanyirai mumba ndipo paya pekuti munenge matova padhuze nekuda kubata mari yakawanda. Asi gogo vaingoti kana vakashanyira vabereki vangu mari iya mukoma yainge ichifanira kuti inge ichizopinda mumba, dzimwe nhambwe paikwanisa kuzongoitika kamwe kanhu kadiki diki kanozokonzeresa kuti mari iya isakwanisa kupinda mumba. Mbuya vakazokumbira amai vangu kuti inini ndinge ndichienda kunogara navo. Amaiwo nekunyengerera kuti vange vachiwirirana naamai vavo, amai vakabva vabvuma, but ivo baba vainge vasingadi, nekuti amai vaingozviudza kuti kana inini ndikagara ndaenda kumusha ndikanogara nagogo, then shungu dzavo dziya dzekuti vange vachiwirirana naamai vavo dzaibva dzazozadzikiswa, sezvo ivo amai vangu vainge vari vega mwanasikana mumba mavo. Amai kumhuri kwavo ndivo vega mwanasikana, then kuna nasekuru 5 mumba mavo is6. Ndakaenda ndikatanga kugara naambuya, asi kubva zvandakazotanga kugara naambuya ndinotondera kuti ndainge ndichiri kumagrade 6. Mbuya vakangogara neni term 1 vakabva vati dzokera kumba kwa baba vako nekuda kwekuti ndatadza kugara newe. Ende reason mukoma handina kana kumbogara ndanzwisisa kuti reason yacho yainge iri yei, but zvakaitika musi wacho uyo wakazokonzeresa kuti ivo gogo vange vachizoramwa kugara neni inhau yekuti kune kumwe kwainge kuine bira ikoko. Saka ndakabva ndazouya ndikabva ndazotorwa nedzimwe shamwari dzangu, but zvose izvo mukoma takazviita in secret. Takati taenda kuya mukoma, this was my first time, sezvo kumba kwatainge tiri vanhu vekuti taingoendawo kuchechi. Saka patakaenda ikoko mukoma pane paya pekuti kunze kwainge kwava kuda kunoedza, kwainge kwava kungoridzwa mbira chete, vanhu vazhinji vakanyarara, then pane vamwe vanhu vairakidza kuti zvino vainge vava kusvikirwa. Inini mukoma ndakazongokaruka ndasimuka ndikabva ndazotanga kutamba. Saka ndichinotamba kudaro, shamwari dzangu nevamwewo vakazoudza gogo vangu
hanzi inini zvinoita sekunge ndakabva ndazobudirwa, but kubudirwa kwacho kwandakazoitwa hanzi zvacho zvainge zvichitaura pandiri zvairakidza kuti zvaiva nekakushungurudzika, zvichitaura izvo zvichiti mumusha umu mainge makapinda mhandu, ende mhandu iyi yainge yakapinda kwainge kuchibvirwa ivo ambuya vangu vachinzi vainge varipo kuda kupedza dzinza, nekuti vazukuru mukoma vainge vachingofa. Zvisinei kuti vazukuru ava vainge vachinyanya kufa vainge vari vazukuru vevana vanabamukuru vaamai vangu here kana kuti vekwana bamunini, but gore negore kwaigara kuchingofiwa. Saka mweya wacho wakazobuda uchitaura pandiri, waita sekunge wainge uchinongedzera gogo vangu. Mweya uya wainge uchitaura iwo uchiti ndakavharirwa muhari, handisi kukwanisa kubuda nekuda kwemutorwa uyu paakapinda mumusha. Gogo pavakapinda mumusha semuroora, zvinorakidza kuti ivo vane mhiko dzavo dzavakaita ndokubva vazotora ingava iri mweya kana kuti midzimu yacho yekumusha kwana amai vangu, then vakabva vazoivharira muhari, because payakabuda ichitaura pandiri ndo zvayakabuda ichitaura iyo ichiti ndakavharirwa muhari. Saka ivo gogo pavakazonzwa nemakuhwa kuti ndo zvainge zvakaitika uko kwandainge ndatiza ndikaenda neshamwari dzangu, gogo vakabva vapopota ndokubva vatonyora tsamba, ende tsamba iyi pavakainyora handina kana kumbogara ndaiona, because mangwana acho makuseni gogo vakaswera vari busy kukuya dovi nekurongedza zvimwe zvinhu izvo zvavainge vachiti ndaifanira kuti ndinge ndichizodzokera nazvo kuHarare. Vainge vachingopopota ende vakatosvika pakundirova ndisingazivi kuti vainge vachindiroverei. Vakabva vati ndiri munhu asingakwanisi kugarika naye, but mukoma chokwadi ndichocho chekuti paya pandakatiza ndichienda uko kwainge kuine bira, zvakanoitika ikoko ndo zvakazokonzeresa kuti gogo vange vachindidzinga. Kunyangwe pandakazoenda kumba, sezvo vabereki vangu vainge vachiita zvekunamata, pavakangonzwa chete kuti inini ndainge ndakatiza pamba ndikabva ndazoenda kubira, mukoma ndakarohwa zvekuti handina kana kumbogara ndafungidzira kuti baba naamai vangu vangasvika pakubatirana vachibatsirana kuti vange vachindirova. Ndakati ndadzoka kumba mukoma ndakakura kuita mhandara, asi ndakabva ndazoona kuti ndainge ndava kungotanga kungosemewa nevakomana, ende nanhasi mukoma handitozivi kuti zvinhu izvi zvakabva here apo pandainge ndichigara nagogo, because gogo pacho pavakandidzinga vachinditi ndaifanira kuti ndinge ndichidzokera kuHarare, vakabva vandipa mvura yekuti ndinge ndichigeza, but mvura iyi mukoma ndakati ndapedza kugeza, paya pandainge ndava kurasa mvura yainge yasara mudhishi, ndakabva ndaona kuti pasi pemvura painge paine dota rainge raungana, zviya zvekuti kana ukadira angava ari mavhu kana kuti dota mumvura, then dota riya kana kuti mavhu anobva azoenda kunoungana pasi pemvura. Ndo zvandakaona, but sezvo ndainge ndichiri mwana mudiki ende ivo gogo vainge vanyanyisa kundirova, handina kana kuzombogara ndada kuti ndinge ndichivabvunza. Ende pandakazosvika kuHarare ndakabva ndazotyawo kuti ndinge ndichirondedzera kuna amai vangu zvose zvandainge ndakaona apo pandainge ndichigara nagogo kumusha, like kuvhumuka, dzimwe nguva kungokaruka ndadongorera so, nguva dziya dzekuti zuva rinenge rava kunovira ndaingokaruka ndadongorera panze, ndobva ndaona sekunge panze panenge paine vamwe vanhu vanenge vakaungana as if vanenge vachiita meeting pachivanze. Zvino ndaiti kana ndikadongorera kudaro ndaizonzwa gogo vangu vava kungonditema anything chinenge chiri padhuze navo, saka ivo kunditema vaibva vatanga kundipopotera vachiti uri kudongorerei panze ipapo, nerafu yose yandainge ndichitwa nagogo. Ininiwo ndainge ndava kungotya kana kuvaudza zvimwe zvacho zvandainge ndichiona, because izvo zvandakaona musi wekutanga, like mazuva andakatanga kugara navo ivo gogo,
vachiita as if vainge vachindifarira. Saka takatogara paya. Saka ndakangokaruka ndatarisa panze. Ndakatarisa panze kudaro ndo pandakabva ndazoona kuti pachivanze pane vamwe vanhukadzi vainge vakaungana ipapo vachiita like vainge vachiita meeting, but vakadzi ava mukoma vainge vakati one day vaita as if vainge vaine kamwe kakavadzana mukutaura kwavo. Saka Gogo vakabva vandibvunza kuti ko uri kuoneiko panze ipapo? Ndo pandakabva ndazotaura ndikati panze apa ndiri kuona sekunge pane vakadzi vakaungana vari kuita meeting. Gogo pavakabuda panze vachiita sekunge pane zvavainge vachida kuona panze ipapo, dzainge dziri somewhere around kuma6 zuva richangononyura. But mukoma Nashi Gogo vakazodzoka mumba ndofunga somewhere around 9 p.m. ende vakati vachidzoka mumba vakabva vangoti hapana kana vanhu vanga vamboripo panze apa. Ndabva ndazofunga zvangu kuti regai ndimboenda ndinoshanyira sawira wangu. Vakabva vati iwe kana kuri kunze ukaona chaunenge waona zveusiku ziva kuti hazvitaurwe usiku ihwohwo, unofanira kuti unge uchizozvitaura mangwana acho makuseni. Saka mukoma ndakabva ndangotangawo kungotya kutaura zvose izvo zvandainge ndichiona. Kunyangwe pandakazodzoka kuHarare amaiwo vangu vainge vaine kamwe karafu kavainge vava kungondiita, kekuti kana ndikangoda kungovaudza kuti pane zvandiri kuona amai vaibva vatanga kundipopotera vachiti iwewe haunzwi. Because pandakadzoka kuHarare ndakabva ndazotanga kuita umwe musikanzwa uya wainge usina kana control. Even by the age of form 2 mukoma ndakazotombotizira ndikabva ndazotanga kugara neumwe murume wemunhu. I don't know kuti misikanzwa yese iyi mukoma yainge ichibva kupi. Izvi zvakabva zvazokonzeresa kuti that relationship iyo yainge iripo pakati pangu naamai vangu inge ichizosheka. Ende mukoma nanhasi that relationship kuti tinge tichitanga kuiumbiridza zvinhu zvekutoti zviri kundiremera. Because in our family ndingangoti pavazukuru vose mukoma ndini ndega ndakatadza kupinda mumarriage. And this thing mukoma ndinoona kuti zvinhu zvekuti amai vangu zvinovarwadza. Hongu I try as much as I can kuti zvandiri kuno kuJoni ndinge ndichizamawo kuti ndivatumidzirewo chikafu nekuvachengeta. Ndinozama mukoma, but ndinoona kuti the pain that is in her heart ipain iya yekuti pavana vose vangava vari vana vekwana amai guru kana kuti ana amai nini, ndini ndega mukoma mwanasikana asina kukwanisa kupindawo akagara mumarriage. So far handizivi kuti ndapinda mumamarriages mangani ndichingobuda. Ende mukoma zvinoitika ndezvekuti kana ndikangogara ndapinda mumarriage murume uya anobva atanga kundisema. Ende mashoko awa ndakatomaudzwa nemurume uya wemunhu wandakatanga kugara naye. Because the very first few days mukoma dzandakatanga kugara nemurume uya iye ainge achiita like anotondida because I was still very young. But zvakazoitika ndezvekuzoti one day murume uya akati abva kubasa, saka ndainge ndichitobika ndokubva azonditora paya akabva andiisa pamubhedha zviya zvekuti ainge achida kumboita bonde neni. But mukoma akati akoniwa kuita bonde neni that day nhengo yake payakatozotadza kushanda zvamuchose iye akabva azongoburuka pamusoro pangu akabva ati zvagara ko ingagomira sei because iwewo mukati mako makaita kutonhora. Akabva ati haunaki iwewe. Saka from that day murume uya ainge ava kungondisema kuti akazotosvika pakundirova. But chakaitika mukoma ndechekuti ivo Gogo pavakangonzwa kuti inini ndainge ndatizira Gogo ndakabva ndazovarota. But ndakangovarota Gogo vakamira pamukova weimba iyo yandainge ndava kugara nemurume wangu uyo wekutanga. From that day ndingangoti love mumarriage imomo ndo payakabva yangopera.
mukoma kana ari mwana zvake handitomborina, ndo zvimwe zvinondirwadza. And I know kuti maybe ndo zvimwe zvinhu zvinogara zvichingoshungurudza amai vangu kuti kana mwana wacho handitomborina, even though ndakapinda mumamarriages I think anosvika kuma4 mamarriages. Handingangoti varume vacho vandainge ndapinda navo mumamarriages vakakwanisawo kuenda kunobvisawo, zvingava zvakaita like vanatsvakirai kuno, varume vakaenda vakanondibvisira vanokwana ivo kuita 4, but pavarume vose ivavo hapana kana umwe zvake akakwanisa kundipa mwana. Saka kwose kwandinofamba mukoma ndiri kuudzwa kuti ivo ambuya vangu pavainge vachiri vapenyu, hanzi vakandiisa mamwe anonzi masari pamuromo wechibereko. Hanzi masari awa ndiwo anokontrola chibereko changu kuti chisakwanisa kugamuchira mbeu yemurume. Saka mukoma, zvinhu izvi zvinogara zvichingondishungurudza kudhara ndisati ndatangawo kuita zvokuendawo kumasowe nekumaprofita. Ndainge ndisingatombozivi kuti zvimwe zvandaipota ndichiona kusikarudzi kwangu ndo acho ainonzi masari iwawo, because dzimwe nguva ndaikwanisa kutoona kamwe kabundu kanenge kakatodongorera kari pasikarudzi pangu. Saka kabundu akamukoma zvakaita ndezvekuti kaisamborwadza kana kuita sei, kainge kakangoita kunge kagrowth. Then kabundu kaya sometimes kanokwanisa kuzongomuka kakangodisappear. Nguva dzose mukoma ndainge ndichingofungidzira kuti zvimwe kuda isiki, but pandakazotanga kuenda kumasowe ndo pandakazoudzwa kuti izvi zvinopota zvichiitika kwandiri, kuti dzimwe nguva ndinongokaruka ndaona kagrowth pamuromo wenhengo yangu, hanzi ndo acho anonzi masari. Saka hanzi masari awa anombopota achiwandisa zvekuti anobva avhara muromo wose wechibereko kusvika azotobuda musikarudzi yangu. Mukoma, this thing mukoma, ndingangoti ndasvika pakuchekwa masari awa about 7 times, but anongodzoka. And dzimwe nguva ndinotonzwa kuti ndine nguva dzekuti chibereko changu chinenge chichirwadza zvekuti kana ndikangogara ndaita bonde nemurume tisingashandisi dziviriro ndinonzwa pain imwe inenge ichirwadza. Saka hanzi kwese, saka kumwe kwandakamboenda hanzi kurwadza kunenge kuchiita chibereko changu inhau yekuti icho chibereko changu chinenge chichizama kutambira mbeu iya inenge yasiiwa mandiri nemurume wandinenge ndasangana naye pabonde. But masari aya ndiwo anenge ava kuzoita kuti ndinge ndichifila that pain. Mukoma, ndiri kukumbirawo kana kuinewo umwe munhu anokwanisa kundibatsira andibatsirewo. Hei vedare, ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Please ngatizamewo kutaura navo mucomment section kana muinewo nyaya yenyu yamunenge muchida kuti ndinge ndichizosharewo with the rest of Zimbabwe. Please do not hesitate kuti munge muchiuyawo kuWhatsApp, then mubva mazotaura neni ndobva ndazoposta nyaya yenyu. Zvakangoma hazvo vedu we. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.